kubvumidza nditendere nditendere ndikuremedze ina musatsvage kuti mwana wenyu ndeupi aiwa chitoremerwa imuchidai ndamino muchatakura sei Ya, mafuta arimo muriwo urimo sugar rice chenyu kungonobadza moto moto nobika zvamunoda mwanangu musatomboneteke kuti mwana wangu uyu ndiwo aiwa zvina basi mwana maita ndiye kutenda mwari ngawe nemi shuwa tinotenda rege ndokubatsirai kutakura totanga nechipi mana mungoremerwawo muchisvika pamba saka sipo ndakuisa pasaidi tinoonaaa machifamba ine rugare sakuno kunonzi kwani kuno rukunguo allright murehwa zvakanaka ai mofamba zvakanaka maita mwanangu inoita muroora